Saka wakangondipa mimba kuti ndidhambe. Kweni ndingangokunongedzera pavanhu vese Zimbabwean vese ndingonongedzera iwe kuti ndiwe muridzi wemimba. Ndikamuziva inini achidana nemuridzi wemota dzandaidhiraivha inini. Kuziva kwandakaita achi uyu aidana achitumwa inini. Spencer ane mukadzi kumba ane mumwe girlfriend rake riri papo patinoshandira papo. Kana munhu uchiitira muchisviniro chako waiitira pai manzo ari pano nyaya. Saka tiri kuti isusu nai mwanangu munungu here yamaita bonde kana maingoita pamunoda. Ukuona switi ukuona ndikaitora ndikaitsenga so ndotonziva kuti inechi ine plastic. Iwepo waitsenga switi yako yanga ine plastic here Ayo. waitonza kuti kunaka kwaita switi chaiyo kana akauya nguva ayi achiti ndipe zvinhu mupe. Ndega ndikutaurire chatinongoda ndechekuti tichasvika panguva yemadNA test wazvinzwa. Mimba iyi inotaimi yaichada murume. Asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditata zvinokutenga preparation amai taurai. Kudoona zvinoitika musaseke. Alright, imimi bye. Enda kugara pasi kusero. Mwana ndo. Imi enda kugara pasera. Sumuka iwe. Mama, is your husband? Chovera naye padhuze. Iwe chova. Mutupo wake unoziva. Mubvunze nemutu wako kuti dedi muchiri kundida here. Mubvunze. Hapana zvokumbonyara. Mubvunze. Great. Dedi muchiri kundida here. Panoti netsiri mukadzi. Mubva kana atanzi mubvunze saka makangondipa mimba kuti mundidhambe here. Mubvunze. Saka wakangondipa mimba kuti ndidhambe. Mimba yacho ndingakupa here. Mimba kweni ndingangokunongedzera pavanhu vese Zimbabwean vese ndingonongedzera iwe kuti ndiwe muridzi wemimba. Usakachangana. Musikana uyu anonzi Feiyu yandi. Taurisa. Musikana anonzi Feiyu. Ndikamuziva inini achidana nemuridzi wemota dzandaidhiraivha inini. Unoita zveparoti. Uyu aita mechanics pashereni pa opposite pa profit ngapanza chi taura pano nyaya yako. Sa kuziva kwandakaita achi uyu aidana achitumwa inini. Spencer ane mukadzi kumba ane mumwe girlfriend rake riri papo patinoshandira papo mvenda. Wadi kupindura pako iwe. Ndinoda kuti ndikupe jekesera. Taiwa jekesa pako hapana basa tinozvinzwa izvozvo. Basa rindoro kutonga. Nyaya ingoripo ndeyekuti uyu ainge ine munhu aidanga. Ini ndiri shamwari ndiri pamira hapasi pako. Muudze kuti pamira hapasi pako. Sasa ndamuudza ndati pamiri pacho ndine dhauti ndi pamo. Anzi pamiri. Nyararai. Mukazva zvinoita kana vanhu vachitaura munofanira kuita quiet. Wazvinzwisa. Anzi pamira hapasi pako. Ayo pamiri ndipake kakozi inini handingangopenga. Une imwe here musi wawakarara naye? Wairara naye? Aipfeka makondomu? Ayo. Mubvunze kuti pawairara pai waiisira pai. Mubvunze. Wairara pai waisira pai. Waitira pai. Waitira pai. Makondomu ndaipfeka. Asi wakarara unaye zvako? Makondomu pfeka ndaipfeka. Kurara naye ndarara naye. Madhezi achabva apesana. Ndepai. Zvekuti kana ukaenda kumadNA test panobuda pachindipo. Ndakatombomuti ngatigarei kati mwana wacho angozvarwa tiende akaramba. Ndakuramba. Pese ipapo wanyamutwa mati pachino basa here. Hapasina basa. Nyaya iripo ndeyekuti kana munhu uchiitira muchisviniro chako waiitira pai manzo ari pano nyaya. Saka tiri kuti isusu nai mwanangu munungu here yamaita bonde kana maingoita pamunoda. Tine nguo dzimwe nguva itouya unonditora kubasa kwandaitoshanda kugaraji. Moenda kuita bonde?
masikati nohusi nemanheru madhezi andaenda kuchikoro ikoko aiuya achitora masikati manheru achizokutora usinzise bonde ranga majaira mese dzimwe nguva aitodzoka achinondisiya kumba iwe uchimupawo chaizvo aiwa kwete ndati ndo zvati kuda izvozvo ndaitata naye uchimupa iwe uchitonyatsoona kuti urikuona switi ukuona ndikaitora ndikaitsenga so ndotonziva kuti inechi ine plastic iwe pawaitsenga switi yako yanga ine plastic here ayo waitonza kuti kunaka kwaita switi chaiyo okay right point yako taura amusore changamisa munhu uyu ko achidana naSpencer nditi aito nditituma inini kuti shamwari ndikudawo chimbomira ndikubvunza asi hauna kurarawo naye here kurarawo naye ndikarara naye ndati hauna kurara naye here kurara naye doesn't mean wakadi kuteerera unzweka wakadi kurara nohanzvadzi yako takatonga nyaya yechimina rega ndikutaurire mukomana kana ndichimborega vanhu vachiti iyi basa rangu nderokutonga zvachinzwa nyaya iripo ndeyekuti une pamiri pako pano mwedzi mingani pane 5 visa Zambia somuka umire inu mimba yekutanga mimba ichisikana inoita saizvozvo saka tiri kuti isusu norudo rwaMwari uyu ari kuti mimba haisi yake asi isi tiri kuti ndeyake nekuti akaitira pamusoro pako iwe wazvinzwa nyaya iripo ndeyekuti tinomirira kuzvarwa kwomimba wazvinzwa moenda kuma-DNA test but takamirira izvozvo kurara newe imhosva anobhadhara madamages shimira ma-DNA test karabasi unochokupindura handina mbuya mai vamwana tanga watsvagirwa $10 bosi ava vaita saatezvara vako nokuti watongana navo padare tipedze nyaya yacho kurumbidza ndowawanira tora izvo zvinokuida ndakatomirira izvo ndebasa rangu mambenge muchitaurawo takupai nguva yangu tipe iyoyo change ndinaye kunotipe ndipe 20 iwe dzorerai ndipe 20 Mwari anozvaanoita yanga yanzi 10 kutongana nomukuwasha mutema utendere ya 20 right munhu waMwari nyaya iripo ndeyekuti mwana aita bonde nemukomana mukomana ari kuti pamiri hapasi pake asi isusu hatitaure izvo pamiri ndepake but nemutemo watoteedzera hatirambe tinoteedzera zvinodiwa munyika tinoti mwana uyu kusvika kana achadhirivhara mazuva ekudhirivhara akakwana zvinoita mimba dzochisikana anogona kuti anodhirivhara mwedzi uyu inogona kudarikidza bozi mazuva enyu amunoenda akasiyana siyana vasikana nevanhu vakura zvaita se zvasiyana zvinonisa kuzvinzwisisa saka tiri kuti isusu mwana uyu paanongodhirivhara chiti achingoti aita 3 weeks dzokuti akubudawo muimba yechizvaro ubek moya kuna mambo naye mukomana uyu pamwe chete motaura mapurisa edu kutokupai munhu moenda ku-DNA test anobhadhara ndiyei mazvinzwa kana tazoona dare rino mimba iri yamwana ari wake uyu achabhadhara makosti enyu ese ekufamba kwenyu but for the meantime semunhu airara nomwana wenyu tichimira ma-DNA test dai akarara nohanzvadzi yake zvanga zvakanaka panguva ino chete tichimira ma-DNA test anombobhadhara $700 tichimira ma-DNA test saka now pay first payment yake anobhadhara $300 next akabhadhara next up tomupa mwedzi July uya ne400 tichimira kuzvarwa kwomwana inini ndikamira sofa ndabasa vanhu 2 uyu wakambouya kumba vanoziva magara kunoita baba vangu inini havakwanisi kuritira mburi ndozvandikuedza handikwanise kuti ndobva ndaregera mhuri yababa vangu kozi ndindotoichengeta kuti ndinoendesa kuchikoro iye vanhu akamboya kumba saka pane pakati saka uri kuti kudii taura ndachikumbira kuti
mondiwedzerawo mazuva kusvika tanga wabhadhara mari yakanaka pokutanga inonzwika ndotangira kuba ipapo so zvaizvozvi hatori nango dzakatobva maschool fees wabva dzakatobva maschool fees yevana vacho but ndikuti tanga wabhadhara ndakuti mwedzi uno uya ubhadhare end of this month ubhadhare mari yonzwika kutanga kuba ipapo right ungozvitawo muzive kokumba kwako akwaya kudi akauya namai ava mushure mekunge vandadedzwa kumba kwavo ndakakurukurana navo ndikaonesa kuti ndine dhauti yekuti mumba iyi inogona isiri yamunyika regani pokutaura mazwi aunotaura anokupa mhosva isitanga tataura zvakanaka ndakutonga zvakanaka zvisira kana majerasi zvimwe zvacho usade kuti ndichinje zvandiri zvino wazvinzwa ndiremekedze next ini ndinoshandira mudhari wenyu mutauni handiti ndofunga pandakauya ndichiita mapepa angu ndichitaura nasekretary handiti ndofunga iye akavingwa paluxury nokuti ndopaanenge ari inini ndopandinokwirira mota ndichiti ndakwedzokera kumba ndasvika ipapo akaudzawo mamwe mahwindi anoshandidzana naye ipapo ndofunga vamwe vacho vakanga vachipfuura pandiri vachitaura mashoko hatimbotya darire kwamambo hatitye kana kumakoti kwese teta sei tinosva hatimbotya saka izvozvi ndikukumbura kuti kana achinge abva kuno zvekuti aende kunondithreatina paluxury ndotadza kuzwa kuti ndokwirira papi mota ngaandiregererewo hake naimi zvakataurika zvakadarika akati handitye kudare kwamambo nhasi ari kudare rani ndiri kubvunza iwe nhasi ari kudare kwani aiudza mashamwari ake no hazvina kana bata zvimwe zvinhu kana mabereka musatarise siyana nazvo zvinzwisa zvatorara achatedza zvinodiwa tapedza handina chokutaura kuda kuti nditaure kuti kudii zvauda kupindura chii ukada kupindura kuna ambuya uno mwana wawerana naye uri wongo handisi kupindura da kukumbirawo munhu aidaro handitika ndiye munhu wacho iye no isusu tiri naiwe dzoka ukanzi nhasi mupe zvinhu zvake unomupa here zvinhu zvaunazvo sei ari rafu sepandakaenda kumba kwavo teerera unzi ndoda kudzidzisa uri mwana mudiki una chaunoziva kana akauya nguva ye achiti ndipe zvinhu mupe rega ndikutaurire chatinongoda ndechekuti tichasvika panguva yemadna test wazvinzwa mimba iyi inotaimi yaichada murume inonguva yokuti kana mwana akachida kutamba kada kurara nababa padhusi maunzwa saka unofana tukuire nekuti kana akada zvinhu zvake unomupa mubate mudai kuti deti ndokupai muudze uku sumuka iwewe kurumbidza taimi ndototonga vamwe mubate uya repo kurumbidza mubate zvakanaka kunyatsoita hake right next tapedza chenda chibai mabuda muende kupindawo vamwe mutaura kuti handei